vakomana vemauto, vakomana vakarwa hondo vachizoya panapa vachiprezera vachinzi aiwa you guys makanyatsa kurwira Zimbabwe ndiri nyatsa kuonekwa kuti vakomana you are the true war veterans mune wisdom nekuda kwamashoko anouya achitaurwa nemumwe wavo anonzi Chinda Dube aiwa anova mukomana auya akapraiziwa achinyatsa kutaura mavalid points ekuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe asarana for 30 term. Achipere mushe sanapinda mashoko ambira nyoko pana upload for subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda pana mwana kwa mchinzi. Listen to Comrade Chinda Dube statement. It's clear that the wisdom of true war veterans like him should guide us all. His words remind us of the sacrifices made and the importance of staying true to the values that so many fought for. Let's heed the call with the respect and attention it deserves. Pana pani vachiposta comrade wamuri kuona ava vachataura mashoko vakataura mashoko kuti aiwa paweekend paburial vachiti aiwa vanhu vese vari kumobiliza kuti mutungamiri wenyika aextend his rule vanoda kutoviolata mutemo wenyika yeZimbabwe number 1 2 vanoda kutoviolata credibility yemutungamiri wenyika yeZimbabwe kuti aiwa anzi munhu akashata kana kuti ada kuita zvimwe zviri unconstitutional. Anoyataura mashoko ekuti constitution inostate clearly mutungamiri wenyika akataurawo pachena akati aiwa inini zve3rd term handipo zvidi ndoda kuzorora. Panapa ndo zvaanouya achisimbisa mupolitburo meeting zvokuti zvakabata zvikabayabaya vamwe vanhu achivabudira pachena kuti vakomana akasiya mutungamiri wenyika step down vanotevera vanoda kutonga vapinde tisaviolate sakanga ndisabato redu. Mashoko anobuda nyogwa panapa tonoti vanhu vanofara vanyatsa kunoti aiwa ava ndo matrue war veterans vakomana vanyatsa kutaura vakashinga vasangana chavanotya. Kuti semafungiro enyu motidiwa pamusoro pechitiko ichi vinako message medu subscribe or like and turn on the bell icon.